kule kupenya Mungomo ne kupenya Munyanza Mara Ziano Kara Munjibo Sakanaka Mukati Time moyo wangu mazaza Tene kucheka Akopa Namu ponesi anoche Kesa kwese Okupenya kwa kanaka Kupenye Ramu moyo Jesua Lopise namo anope Nyamu moyo Dosi ya kusua kwangu Seguwa Zote kare Nifuki Zene kutenda Munjipe Nikutenda Mukashusha wembiri Uyo makane Nikazirira Moyo wangu Unotenda nemwea Unopuma Okupenya kwa kanaka Kupenye Ramu moyo Jesua Lopise namo anope Nyamu moyo Mupone simani tenga nawawe Yunarini Kaifu Temwenje yese ifuti Eye tenzi Kumusha wembiri uyo makani Nikazirira moyo wangu Unotenda nemwea Unopuma Okupenya kwa kanaka Kupenye Ramu moyo Jesua Lopise namo anope Nyamu moyo Okupenya kwa kanaka Kupenye Ramu moyo Jesua Lopise namo anope Nyamu moyo Jesua Lopise namo anope Nyamu moyo Jesua Lopise namo anope Nyamu moyo Ovu-minded fambenemi Sezakai tainoki mumateru okorangu nditauri ranenemi kananzira yoshaikwa divumeidi fambenemi handingambo fambideka duturiri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondieza ese aya matambudzo tenzivumaindi fambenemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando ndozofamba nekushinga
ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzi bvumai ndifambe nemi kuti mandipa zororo zvepasi zvinowana ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko ndakara ndione Zioni tenzi bvumai ndifambe nemi. Waziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nomwe mukana watapiwa naMwari kuti tigone kuteerera shoko rake tichiri vapenyu. Mukati mezuva ranhasi tichadzidza shoko raMwari rinogona kutibatsira mukati meupenyu hwedu. Pakupera kweshoko iri risare rakatibatsira kuti tose tinofanira kuti tiponeswe. Hakuna unoshagwa naMwari nemhaka yechimiro. Tinogona kushakwa pane dzimwe nzvimbo nekusasangana mukati menyika ino, asi shoko redu rezuva ranhasi rinotisiya tose takasanganiswa mukati memuchinjiko waMwari. Tichashandisa musoro wedu wenyaya mukati mezuva ranhasi unotiwo chishamiso chokusanganiswa. Chishamiso chekusanganiswa. Amen. Kana ndiri kutarira musoro wenyaya uyu une zvizhinji zvaunogona kutsanangura. Chinozova chishamiso chekusanganiswa kwavanhu panzvimbo yatinogona kusangana tose. Asi mukati menyika ino pane nzvimbo dzakawanda dzinotendegwa vamwe vanhu kusangana, vamwe vanhu vasingadiwi. Ndo zviri mukati menyika ino, asi shoko redu richatisiya tave munzvimbo imwe chete yatinotendegwa kuti tisangane tose, zvisinei nokuti uri muNdevere here, kana kuti uri muShona here, kana kuti uri muShangwe, kana kuti unogona kutaura Chirungu kana Chichangana. Pachishamiso chekusanganiswa ichi ndo patinosara tose takasanganiswa. Asi mukati menyika ino panogona kuti dzimwe nzvimbo panogona kusangana vamwe vanhu vasingatendegwipo. Ndanga ndakateerera nerimweni zuva kuchisedzegwa musangano kuchinzi kunokumbigwa masabhuku ose anodiwa kumusangano. Saka unotoona kuti we kana usiri sabhuku haugoni kunosangana navo panzvimbo yavadamwa navo. Kunopoita misangano yemaheadmaster, konzi maheadmaster ari kudiwa kumisangano. Saka iwe kana wakaguma grade 2D usina kana kumbosvika grade 7, kana kuchidiwa maheadmaster kunogona kuchongana maheadmaster chete iwe usingatendegwi panzvimbo iyoyo. Mukati menyika ino panosangana vamwe vasingatendegwi. Zvakadaro zvokuti kana vekwaDhuve vakaita dare ravo pakakaruka pasvika munhu wekwasivanda havagoni kutaura nyaya dzavo, munhu wekwanyati aripo. Vasati vataura nyaya dzavo mukusangana kwavo semhuri, vanocherechedza kuti tiri pachedu. Vakaona kuti pane muzukuru uripo kwambofu, vanomubata ruoko vomubvisa padare. Nekuti pavari kusangana pane vanodiwa vasiri vepo vasipo. Ndinocherechedza mukati chete memagurupu mamwe anofomiwa, kukagaruka kwangopinda umwe munhu ajoiniswa mukati megurupu reWhatsApp, vanobvunzana mukati kuti munhu uyu wapinda sei, nekuti mugurupu mupane vanodiwa vamwe vasingatendekwi. Asi shoko redu rezuva ranhasi richatisiya pachena panotendegwa munhu wose, zvisinei nokuti wakadzidza here, unemba here, uri rendirodi here kana kuti uri muroja, une mota here kana kuti hauna, uri chirikadzi here kana kuti uri nherera, wakaonda here
kuti wakakora uri muchirongwa here kana kuti hausi tichasiyiwa tiri panzvimbo imwe chete ndosaka musoro wedu wenyaya wati ichi chishamiso chekusangana kwavanhu munhu wose aripo achitendegwa wega unogwara kana kuti haugwari une ufumi kana kuti hauna une mari here kana kuti hauna unogara kuzimbabwe here kana kuti kusouth africa ndinogona kugara kuno kuzimbabwe ndikafa ndisina kutsika UK asi pane imwe nzvimbo yatichanoshongana nevakuamerica taponeswa tosanganiswa nemhaka yemuchinjiko chinenge chava chishamiso chekusanganiswa chapter 19 dzaJohn Verse ya 25. pavhesi ya 25 Zvino pamuchinjiko wajesu akanga pamire mai vake nomunun'una wamai vake Maria mukadzi waKlopas naMaria Magadalini. Verse ya ira zvako ipapo vhesi yotiyo pamuchinjiko wajesu pakanga pakamira number 1 mai vajesu vakanga varipo zvikanzi mai vajesu vakatora munun'una wamai vavo zvinoda kuti vanga vari mainini vanga vakamira pamuchinjiko wajesu vhesi yotiyo ipapo paiva namai vajesu pakanga pakamira Maria Magadalini. Daidaivapo mazuva acho ndingadei ndakaita mubvunzo kuti pakamira mai vajesu koMaria Magadalini watsvake iya munoona mukati menyika vanhu chero kunga vamuchechi vachipinda chechi vanhu vanosarudzana vachiisana mumagurupu zvichienderana nokuwanda kwavo unoona manesi achifamba ari oga maticha anofamba ari oga vanemota vanofamba voga mapurisa anenge ari oga vakadzi vemasoja vanenge vari voga ndezvepanyika pamuchinjiko wajesu mai vajesu varipo Maria Magadalini vakatomira nemhaka yei nekuti pamuchinjiko wajesu ndo panotendekwa kumirwa vari vose kati kacherechedza Maria Magadalini ndiye oga gore riya kuti Maria Magadalini haizi senemu yake wakashanda mukadzi uyu akashandisa muviri wake mukati menyika yeMagadhara nevarume vose vaivemo kusvika azonzi Maria Harare kana kuti Maria Bruwani ashanganisa varume vose venzvimbo asi vhesi yoti pamuchinjiko wajesu pakanga pakamira mai vajesu naMaria Magadalini chifeve chakaonekwa chakamira chishamiso chekusanganiswa kwavanhu zvinova kuti pamuchinjiko wajesu hapadzingwi munhu jesu unoda vanhu nezvimiro zvavo kana tikatenda muna jesu haanei kuti wakamboita mupope haanei kuti wakambopinda mujeri haana basa kuti uri chirikadzi pamuchinjiko wajesu ndo patinosangana tose nechimiro chako nadiroti nerocha vanosangana pamuchinjiko kana wakambobikwa wakakubira akatendeuka unodiwa pamuchinjiko wakarepe mwana wako newakarepewa wacho nechana chakasvegwa parepe vanosanganisa pamuchinjiko saka ropa rajesu harizvire huku rinokwana vaedzi chete rinokwana munhu wese ndosaka tati chishamiso chekusanganiswa nyaya mai vajesu ndaifarira pavakafunga kundomira pamuchinjiko havana kuindamo nekuti vakaziva kuti pamuchinjiko vajesu chero nemunun'una wamai vangu unodiwavo saka mai vajesu vafunga nyaya dzomuchinjiko havana kundomira vari voga vhesi yati mai vajesu vakanga vakamira nemunun'una wamai vavo wakanga vari pamuchinjiko ndiri kuti hama dzinodikana pamuchinjiko panodiwa munhu wese kana iwe wanga wafunga kunomira pamuchinjiko haufaniri kunomira woga toravo hama dzako utomira nadzo pamuchinjiko tora munun'una wamai vako muinde mose pamuchinjiko tora
tora mwana wamai vako Hallelujah. muite mose pamuchinjikwa ndopoga panotendekwa vanhu vese pamuchinjikwa ndosaka tati chishamiso chekusanganiswa Hallelujah. tichisanganiswa pamuchinjikwa wajesu tinogona kusasangana pane dzimwe nzvimbo vamwe vagoshaina vachiti kwedu kwakafumiwa umwe agoshaina akotini tine mari handina chandinotaura nomundeveri handina nyaya nomushona asi katotaura nyaya yekusanganiswa nemuchinjikwa madheveri anodiwa mashona anodiwa unogona kuvenga murovora wechishona uchiti mwana wangu warovora svina isu tiri mandeveri saka mushona unomudii unogona kuramba murovora mudheveri asi pamuchinjikwa unenge achidiwa unogona kuramba mukwasha wechichangani unogona kuramba vamwene vechishangwe asi pamuchinjikwa vanodiwa saka chinonzi chishamiso chekusanganiswa. Saka tosanganiswa sei? Tosanganiswa nei? Chinchi chaita kuti mushangwe nemushona nemuchangani nevari kuAmerica vari kuSouth Africa namatswana vari kuAmerica tizosangana. Tinosanganiswa papi? Tinosanganiswa poga neshoko ramari toshangana pamuchinjikwa wajesu ndozvichatisanganisa nevari kuAmerica tinosangana pamuchinjikwa. Pane wakaonekwa umwe futi vhesi ya 39 akamira pamuchinjikwa naNikodhimovo iye wakambouya kwaari pokutanga usiku wakauya nemura nearosi pamuchinjikwa zvakavhenganiswa mapaundi anenge 100 ari pamuchinjikwa. tiri kuonaona Maria varipo unoona Jesu uripo Maria Magdalena uripo naNikodhimasi uri kuonekwa aripo zvinova kuti muchinjikwa haushari. Vana Maria Magdalena ropa raJesu harisire vanhukadzi chete, ropa raJesu harisire vafundisi chete, ropa raJesu harisire vakomana chete, rinosanganisa vana Nikodhimasi vanoposikamwa nezvimiro zvakaipa. Asi Nikodhimasi pane paanorangarira mai vaJesu vakamira pamuchinjikwa naNikodhimasi unoonekwa akamira pamuchinjikwa. Saka muchinjikwa waJesu ndiwo une simba rekukakata vanhu vose nechimiro chake. Ropa raJesu ndo rakabvisa Maria Magdalena pamupombwe rikamusiya pamuchinjikwa. Ropa raJesu rinobvisa umbavha mumunhu kwasara munhu unokwana kumira pamuchinjikwa. Unozouya pamuchinjikwa zvaita sei? Chapter 24 Matthew chapter 24 pavhesi ya 14. Pavhesi ya 14. Ivhangeri yobushe ichaparidzwa panyika dzose. Chive chapupu kumarudzi ose. Ipapo kuguma kuchasvika. Chiri kuti sanganisa pamuchinjikwa waJesu. Ivhangeri yobushe chatisanganisa nevekuAmerica, chatisanganisa nevari kuPretoria, chatisanganisa nevari kuBotswana, chatisanganisa neSouth Africa, chatisanganisa nevari kuIndia. Imhaka yeevhangeri yobushe. Zvikanzi ivhangeri yobushe kana ikaparidzwa kuvanhu vose nekundudzi dzose nekundimi dzose tosangana pamuchinjikwa. Hakuparidzwi ivhangeri dzose kunoparidzwa ivhangeri yobushe. Mukati menyika yatiri kurarama ivhangeri dzawanda asi Mwari kavo nekuti paivhangeri dzakawanda mukati menyika pane inonzi yobushe. Vhesi haiti ivhangeri idzi inoti ivhangeri yobushe ndiyo ikuti sanganisa pamuchinjikwa waJesu. Ndiri kuti hama dzinodikana isarudzo yako kushayikwa pamuchinjikwa. Asi Jesu hadzingi munhu. Hapana munhu nekodzero yekudzinga munhu pamuchinjikwa. Unogona kundidzinga pamusangano weheadmaster ugondibvunza
ndasvika pamusangano yemachifi kuti masvika sei ugotivhunza kuti kwamuri kutsvaka ikuno kuri kudiwa vekwadhuvi asi pamuchinjiko wajesu ndo patinosangana. Kana tikasvika ipapo chero uri kumaneja wekuzesa kana tasvangana pamuchinjiko wajesu maneja wekuzesa unoita mudhikoni muchechi wosumudza mabheji achipa murocha wake kuti agare. Ndo zvinoita evhangeri yomusha, ndo patinosangana. Ndiri kuti isarudzo yako munhu waMwari, kana washayikwa pamuchinjikwa uchiti ndiri mushangwe ndiwe, kana washayikwa uchiti ndinogara kune mangwe ndiwe, asi paevhangeri yomusha ndo pari kusanganiswa munhu wese. Wadha unoshanda kana kuti haushandi, une mari kana kuti hauna, unotimba namavoko pakurima kana kuti une ng'ombe, tose tinosanganiswa pamuchinjikwa. Saka tiri pano kuparidza evhangeri yomusha kuti ndimi dzose navanhu vose namarudzi ose tisanganiswe pamuchinjikwa. Shayikwa kuvashandi vekuzesa tishongane pamuchinjikwa. Shayikwa kunoshanda Amerika tishongane pamuchinjikwa. Shayiwa mari asikatishongane pamuchinjikwa. Chero uri chirikadzi chema uri pamuchinjikwa. Chero uri nherera ngatishongane pamuchinjikwa. Shayiwa mota asi tishongane pamuchinjikwa. Ndiri kuti tichishamiso ichi chekusanganiswa. Maticha aripo, izona maifundi tinenge tiripo, mama nechokuzesa aripo, vana maigwenene varipo. Mwari dayakatiwira nyasha tisashayikwa kudenga, ngatidzingwe dzimwe nzvimbo mukati menyika ino asi tigosangana pamuchinjikwa wajesu nechimiro chedu nedhimbi yako. Uri kudiwa pamuchinjikwa, uri kuBotswana ikoko uri kudiwa pamuchinjikwa, uri kuSouth Africa uri kudiwa pamuchinjikwa. Wakafigwa vuya pamuchinjikwa. Famba munhu waMwari ipapo pachishamiso ndo panondihisa chokusanganisa. Ndakati ndichikura manje mazuva apfuurawo waiti ukangoona joko inenge ichinzi gokwe yapindira, asi ndikafunga kuti handifi ndakasonganiswa nemunhu wogokwe, asi pamuchinjikwa chishamiso chokusonganiswa gokwe nezaka zvapindira. Kudenga kunoindiwa vana vaMwari nokuti pamuchinjikwa panosara pasina une ofisi hombe. Pamuchinjikwa hapana maclass monitress. Pamuchinjikwa hapana headmaster Mberikongo. Ndosaka Maria Magdalene akati ishe wangu vamuisepi, mai vake vari parutivi vachiti mwana wangu. Maria waiti ishe wani wangu pamuchinjikwa. Kana ukamanya pakazvakazarurwa chapter 14 handichakutambudzi nokuti bvatwa kure munun'una wangu. Chapter 14 verse 6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga akabata evhangeri isingaperi aiparidzira vanogara panyika nemarudzi ose nendudzi dzose nenyika dzose nendimi dzose. Akati nenzwi guru ishai Mwari mumurumbidzi nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Pamuchinjikwa the last message yatinofamba nayo nokutarira kwairi. This is the chapter yakanyora John ari pachitsuwa. Unati ipapo ndakavona mumwe mutumwa waibhururuka pakati pedenga akabata evhangeri isingaperi kuti aiparidzira vanogara panyika ndopatiri. Pamwe zvimwe zvose zvichapfuura. Wataura chuma akati
pamuchinji bandopeta kugumana mapendekete namahedimasi Ichokwadi. regai ndikuudzei vadikani kwai pane vhangeri renguva nevhangeri romuchinjikwa pane mavhangeri atakawa okuti varume vawa kuda kuita upombwe vasingagungwi vakaita vhangeri rokuita vakadzi vazhinji vakatovaka matabhera akamira vapinda pavhangeri rokwavo but kune vhangeri roushe pane munhu wakanyima mueridha akabuda sangano akandovamba rake kuti ave bhishopi uri kuparidza vhangeri rake asi pane vhangeri roushe Sure. zvikai rinofanira kuparidzwa kunyika dzose nokundudzi dzose nokuvanhu vose kana raparidzwa kuguma kuchasvika zvikai mutumwa wakadanidzira akati ihlai Mwari muchengete mumurumbidzi nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vose namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Mwari ngavatiitire zvakanaka shamwari dzangu nokuti pane munhu umwe chete wavakufanira kunamatwa. Pane mazuva akusamuziva Mwari atakanga tichinamata tichiti thus says the bishop. Pane mazuva atakusamuziva Mwari atainamata tichiti thus says the prophet. But patime ino the last angel's message, the three angels message, inoti fear God and give him glory. Unohlani muupenyu hwako chuma, unohla bishop here, unohla vafundisi here, unohla vaparidzi here, unohlani kwaihlai Mwari and give him glory. Namatai iye wakasika denga nenyika nematsime emvura. Shoko raMwari rotaura pachena rinoti nokufema kwemuromo wake amapawere zvikomo zvakarongedzwa. Amapawere vana vaMwari nokufema dzichifema so makomo ndokurongedzana. Kwedu kuna makomo mamwe ndivana bingura, vamwe ndivana uroi, vamwe ndivana mapanji, makomo akasiyana siyana. Tinawo makomo ari kunana buyeroko ana mazita akarongedzwa nokufema kwomuromo waMwari. Konzi fear God and give him glory. Namatai iye wakasika. It is now high time, my brothers and my sisters, that we worship the God who have created. Mwari une kamunamatiro kaanoda kuitwa navanhu. Pana pawoti ihlai iyi kuroti kana pane mirayiro madons and do's atinofanira kutevedzera tinotarira pamuchinjikwa waKristu. Konzi namatai iyi wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ndiye oga wakati asvika mvura yakatenza akafamba pamusoro. Mapawere vana vaMwari zvikakudii pavhesi yedu inotevera. Manya pana zvakasarudza chapter 12 pavhesi ya17 tione kuti kana munhu anamata wakasika zviri ordinary here kunyika, Satani unosekerera here munhu kana amira pazvika zvaMwari. Kana munhu amira, what are the signs anotitaridza kuti uyu wawanamata ndiye wechokwadi, nokuti panofanira kumutswa ukasha hunobva to the darkness kingdom against your will. Nemhaka yei nokuti wadifferentiator between the God who created and the fake gods. Zvikai kudii? Verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi, shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari, vanochengeta mirayiro yaMwari, vanobata kupupura kwaJesu. Zvikai Satani shato yakatsamwira mukadzi. Bhaibheri pose perinoti shato rinoreva diablos naSatani munyengeri. Pose perinoti mukadzi rinoreva the church that stands for the truth of God. Zvikai shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundogwa nevamwe vana vake. Zvikai vanoitei? Vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kana mabata parunhenda rwaSatani pokunamata wakasika, Satani will not let you go. Unobuya kuzogwa nevamwe vana vake. Zvikai panapa pavhangeri rechokwadi
imwe sign inotiratidza chuma kuti this is the true gospel. Tinoenda pamirayiro yaMwari, which are the 10 commandments, the moral laws. Regai ndikuzei vana vaMwari, pane chakavanzika chinoitwa naSatani asi chisina zvacho kuvanzika, nokuti shoko raMwari rinoisa pachena. VaJudha vachifamba kumashure vaifamba vakabatwa nemirayiro mitatu. Paiva nomurayiro unonzi wama-civil laws. A civil law hainyogwi noumwe munhu, inonyogwa namacitizens. Kuna kuZimbabwe ndokwetoona vachifamba vachifudza kuti ko nyaya yakati munoivonavo sei. Isu totenderana navo as citizens, yopasiswa into a bill, yoinda yondogaribwa pasi. Munoivona yoverengwa ndodziya dzavanoti avo vakadzidza vachiti chapter chakuti act 14 yani ma-civil laws emuno muZimbabwe. And the civil law yemuZimbabwe haizi civil law yomuSouth Africa. Paiva nemirayiro mitatu yakafamba panguva yavaIsraeri. Ukaibhijanisa unotora murayiro usiwo ugomududzira pasiripo. Saka murayiro wama-civil laws waibata only the Jews. Wanga usingagoni kubata dzimwe ndudzi, saka ndo waibata pakati pamaJudha. Saka murayiro wamaJudha waiguma kana murayiro waMwari wasvika. Ndobva vobva paine murayiro wechipiri wavaifamba nawo. Toda kutevera vanhu vari kufamba neevhangeri youshe kuti vazive kuti nokuti kwanzi vana vakandogwiwa navo ndevaiteerera nokuchengeta mirayiro nevaibata kupupura kwaJesu. Zvikaipanapa pane murayiro wechipiri waishanda mukati maIsraeri, murayiro wema-ceremonial laws. Ma-ceremonial laws aibata pasanctuary message, akanga asingabati outside the sanctuary. Ndo pane mirayiro yakanyogwa tati ma-civil laws akanyogwa nama-citizens, kureva kuti maJews ndo aizvinyorera ma-civil laws. Then ma-ceremonial laws ainyogwa naMoses. Hapana mumwe munhu wakatendekwa kunyora ceremonial law kuzve kwaMozisi pachake, mirayiro yemusanctuary. Ukaverenga shoko raMwari, Mozisi unonyora mirayiro iyi mubhuku woti iisei parutivi kweareka kuti izvipupurirepo, itorevo muryiso paark of the covenant yaMwari. Those were the ceremonial law. They were not inside the covenant. Toenda patinoti ma-moral laws. Ma-moral laws were written by God himself. Akanyogwa nomumwe waMwari. Those are the 10 commandments. They are still valid. Saka pana pa Revelation word ndakabona umwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga akabata evhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika navanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Ndokusonganiswa kwechishamiso chokusanganiswa pamuchinjikwa. Everyone deserves to be saved. Zvikai asi pane vakagwiwa navo, zvikai vakagwiwa navo ndevapi? Zvikai vanochengeta mirayiro nokupupura kwaJesu. Regai ndikuudzei vadikani, Satani inhubu. Musatendera Satani kukudhivhetai. Musatendera Satani kutichengetesa mirayiro yamabhishop achiti destroyisa murayiro waMwari. Tisatendera Satani kuchengeta mirayiro yavafundisi tichisiya mirayiro yaMwari, nokuti the 10 commandments point to the character of Jesus. Haugoni kuziva munhu usina kuziva ma-do's and don'ts ake. Ma-do's and don'ts aMwari tomawanepi? Tomawana pamirayiro inegumi. Saka zvikanzi Satani wakatsamwa akandogwa nevana vaichengeta mirayiro nokupupura kwaJesu. Zvikakudi pavhesi inotevera, Muparidzi chapter 12 pavhesi ya13. Vhesi ya13. Yes. Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa. Zvino shoko guru pazvose zvatawa heri. Itya Mwari. Itya Mwari. Uchengete mirayiro yake. Nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Ini nevatiri vanhu, muzezuru, mundevere munhu, muchangani, muvemba munhu, vanhu vose vakafanira nokuchengeta murayiro waMwari. Saka paapa chinzi evhangeri iyi youshe inofanira kuparidzwa kundudzi dzose nekuvanhu vose nekunyika dzose. Ipapo kuguma kuchasvika. Pakati pendudzi tinosanganiswa pashoko romuchinjikwa. Shoko raMwari roti nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kune vanoparadzwa, asi kuna vanoponeswa ndiro simba raMwari. Zvikaipanapa kuna muparidzi, Itya Mwari uchengete mirayiro yake
nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Ndatini mutachihla Mwari uchengete mirayiro, ndizvo zvakafanira vanhu vose. Musavadhaihla Mwari uchengete mirayiro, nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Muchangamisheni Mwari uchengete mirayiro, nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Pamuchinjikwa, pashoko romuchinjikwa, ndopo gapa tinosongana tikava munhu umwe chete. Zvimwe zvose zvingatiparadzanisa norudo rwaMwari. Dai Mwari vatiwanira nyasha, vatiitira zvakanaka vadikani. Tisongane pamuchinjikwa, tisongane pamamonya ipapo, nokuti panyaya yomuchinjikwa ndopo unosongana naprofesa achigwadama vose zvandinoita. Panyaya yomuchinjikwa ndopo unosongana nadokta vedzidzo vachigwadama sezvatinoita. Ini ndichiklema vokuti he is my God, iwe uchigwadama po uchiti this is my savior. Achigwadama po achiti Elohim my Jesus. Achitaura achiti my redeemer liveth. Achireva Mwari in different angles. Our God is our savior. Avo vachararamira Jehovah vachapuwa simba itsva. Ngatinamatei. Toda kukutendai mutsvene waIsraeri, mazita enyu neshoko repamuchinjikwa, nokuti ndo patinosongana. Umomboimba achiti pamuchinjiko pano upenyu, ndipo pachazorora moyo wangu wose. Mazita enyu Mwari titarirei from all angles of the world. Tinondosongana pamuchinjikwa. Tine amanesha Mwari mhiri kwa makungwa, tine amanesha Mwari kumaruzevha ari ma-ended areas anotova ma-deserted okuti chero vakuru havakuzivi, asi tinosonganiswa pashoko romuchinjikwa. Mazita enyu Mwari, nokuti denga richazara navatadzi vakaregeregwa. Matiwanira nyasha mukati mezuva ranhasi. Tavona kukosha kwedu pamuchinjikwa. Dokta achiklema kuti muri wake mukomana unofudza ng'ombe mbani agoti he is my redeemer. We are here nokuti you made us equal before your throne. Mazita Mwari, songanai nesu patinonyengetera, patinoisa nyaya dzedu pamberi penyu. Igwai hondo dzoupenyu hwedu, nokuti tichaklema pamberi penyu. You are our conqueror, you are our redeemer. Pahondo dzedu muchabuda nesu. Mazita enyu mutsvene waIsraeri, ivai nehama dzedu neshamwari. Chengetai vari kumativi mana enyika. Save them for the next generation. Vaitirei zvakanaka pakusonganiswa kwedu mumakore emimovuya. Tinoda kumbundirana tichivavona, tichitenderana kuti apa pashoko romuchinjikwa ndo pakatisonganisa, pasina une value yakadarika yavamwe, patinova equal to one another. Mazita enyu Jesu mutsvene unoshamisa, muzita renyu rogara nokusingaperi. Tanamata nokutenda. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atimitarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosi
Simira simbaredenga Mune nyumugu tarisa Muchinjikwa Upenyu Makanaka Kutarisa Kalvari Mune upenyu Mungu kutarisa Muchinjikwa Upenyu Makanaka Kutarisa Kalvari Upenyu Makanaka Kutarisa Kalvari Upenyu Wakanaka Kutarisa Kalvari Tanzwa kwenda kisiso Jesu apoleza Hirozo koraura Jesu apoleza Ziwiza nyitatese Kumiri yopenyanza Tenzi anotituma Jesu apoleza Tumira nyipanyanza Jesu apoleza Uzanyi wanyangati Jesu apoleza Imani wachitua Kanavari panyanza Pasiri chazoriza Jesu apoleza Imani munamuzo Jesu apoleza Ngerupe yunerufu Jesu apoleza Imani nakufawa Moyo unonamuza Imira nipanguwa Jesu apoleza Ipahizi pamweya Jesu apoleza Kutinduzi zizona Jesu apoleza Naiza kuponeza Mumakomboneninga Riare nukurira Jesu apoleza